Masekela family besazi makanyanga Masekera makanyanga Bekai Zambia renyu uisire makanyanga makanyanga ari wewe azi Masekera family iri kuti wakanzi waroi wauraya mwana washida nyama azi Masekera family iri kuti yakanzi waroi wauraya mwana wachida nyama na makanyanga Damira pamberi pedera mambo mutasa. Damira pamberi pedera mambo mutasa. Izvo chanda zvechokwadi. Ndinchataura zvechokwadi. Ndike pachabatwa nemhosva. Ndikanyamba chabatwa nemhosva. Mwari mubatsiri wangu. Mwari mubatsiri wangu. Zita makava nesu Masekera. Makava nesu Masekera. Wangu uri musi wa 18 January. Ndipo patakatambira shoko musi wechipiri. Tatambira shoko renhamo yehanzvadzi yangu. Number 4 mumba medu. Tatambira message yenhamo. Takachemedzana nevamwe family. Takaenda kumba kwedu kwa hanzvadzi yangu inogara pamba pedu panogara hanzvadzi yangu. Tapedza kuchemedzana kudaro. Ndikati imi isusu ngatichisimuka tiende kumba kwamukoma. Takuda kusimuka ndo pakapinda message mufoni mahanzvadzi yangu. Ichibva kuna mai guru. Ichiti kwanzi nyama yako yaita. Webesta nyama yako yaita. Ndichibva ipo papo. Webesta kati saka nini ndichata kupi? Apata kondichaenda. Akabva asara pamba. Ngati nini kuti ndigara zvidini? Azviiti. Regai simuke ndiende. Ndobva ndasimuka. Ngati gani ndomba kwa hanzvadzi. Ndakufamba munzira ndipo akasvika kanzi naono kwauri kuenda kuna wanhu ngati asaka kana zvakadaro right. Ndegani chienda pamai guru. Ndobva ndenda pamai guru. Nenda pamai guru ipo papo. Ndachemedzana namai guru. Tapedza kuchemedzana namai guru. Ndo pakasvika tezvara wedu aho. Wakadedzwa nomwe murume ati seku makanyanga nematambudziko. Vasvika pamai guru paya. Achisvika akatona isusu tiripo pamai guru paya. Ndipo pakasvika akati kwanzi zvemaida nyama yenyu yaita. Nhasi muchatara mudzvora nhuru yekuya nyama yaCharles. Ende chakupai pekuti chisagi kana chibhegi chekuti mutemere nyama yekuti muone pekuisira nyama iyoyo. Mashoko akandirwadza. Ndiri mukati mekuchema hanzvadzi yangu. Munhu wanditaura mashoko akafanana naiwo wawo. Kuti kwanzi wadya hanzvadzi yako. Wadya hanzvadzi yako. Mashoko anobaya moyo. Saka mashoko aya akazosvika kuna Changamire. Saka akazozwa takufoni ana Changamire. Nawe boss apedza kudaro. Parufu pakapuwa umbo. Akataura futi. Akati inini mwana wangu uyu afirwa. Saka chasara inini ndakuda kutochinja zvitupa nema birth certificate kuti ndichinje mazita emhuri yangu. Mwana wangu akutodzokera kumusha kwangu ngekuti iye zvizvi musha wana rimwe gumbo rinwa riri kusaiduku rimwe gumbo rinwa riri kusaiduku adambwa nemhuri yekwa Masekera. Saka ine pakafona ndachaka ndakatoti nyaya ingaipinde mudare boze mashoko anorwadza akataurika iwo wawo. Ndikangoti muchidimbu ndizvozvo. Aitaura izvi ndiani? Ndi seku makanyanga wakagara pa. Ari tezvara. Message akapinda message ndiani? Message yakapindwa mufoni manzvadzi yangu arapo. Iri pa message yacho. wewe Kwanzi endoto. garai Damira pamberi pedera mambo mutasa. Damira pamberi pedera mambo mutasa. Zvisa chanda zvechokwadi. Ndinotora zvechokwadi nani kutora zvinhu zvakadaro. Ndisita kutaura. Zvisa chanda zvechokwadi. Ndinotora chokwadi. Ndikabatwa nemhosva. Ndikabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Handisi kunanzira zvangu zvina. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Dzikisai muko mutsanangudzo.
Inini handida kuti nditaure zvemanyema. Ndakasvika pamba pamasekera. Zvari kutaura izvi. Taurisai tizwe. Ndibvise. Taurisai. Ndine izwi rokuzepeka. Ndakasvika zveshuwa parufu rwemukwambo wangu ine. Ndibva ndadarepo ndikati no inini nyaya iri panga kuti wakwambo dana matongo timboti kurukure. Ngekuti ndizvo nditi kuona muri kunyadzisa kuti apa muenda. Kusvika kana munhu akabva kukuhanzi kuuya kwanapa handisi kuona kuita kwenye kwakanaka ba. Saka ndiri kuti uyai timbokurukurira ndibva ndati mhanzvadzi yamai wano aiti vari kuramba ndikati asi pane zvauri kuziva ndito izvi ndakataura. Asi pane zvauri kuziva iwe wakwambo wangu mwana wangu wekutanga ndiye akarwa ndiwo. Isho ndanga ndakazotaura kuti kwai mungoya nyama kuita sei ndakambopenga. Ine ndiri kutaurira wakwamba kuti uya timbotaurira muri kutinyadzisa ndofunga uyu baba uyu masekera uri apo musafa mukoma wakashisvika mamusha umu. Alright baba. Saka muri kuzataura mai yawo hamusakazvitaura here. Zvataura mai yawo kuti munoya nyama. Handina kutaura izvo. Handina kutaura izvo. Hamuna kuzvitaura ba. Handina kuzvitaura pachokwadi naMwari wangu. Kofoni rutaura message makatumira message. Pafamily yavo wakati vanhu vekwamasekera toda kuuya tese panapa wasarauni 21 uko wakati isusu hatiendi pakonyanyiswa ngekuti vanhu vari kumandidzira mudhara kumangarira mudhara hama wacho wasara kune 21 vanhu waripi ega uri pana vamwe wakaramba kuti hatishungurudzi mudhara kubako ife ndisati tiri panhamo mukomana uyo anga ari kumba kwake mukoma iri ari wakuimbirwa ari kumba kwake mangwana izoenda kubatwa boko kuti uya mukoma tobudiswa mumba wanga ari bwero. Asi meizvi mwakunditaura zvese kuti unoti kwai tingoya nyama kupenga rimwe amuna mukunda chena musoro. Izwai baba. Isusu hatisutarisa kuchena kwemusoro. Tikutarisa nyaya. Kuzi nyangwe munhu achena musoro unotaura. Unokwanisa kuuraya kana kuba kana kudini. Wachena musoro wako iwowo unokwanisa kuita zvinoitwa nemwana ane 15 years. Saka isusu kana tiri tauya panapa tikuya kutarisa nyaya yaripotwa kuti uyu ari kuripota wozi ukaona munhu aripota kurakidza kushushikana nezvakaitika handizvo. Saka ngatisashandise age ba kuti ite advantage yekuti munaona wakandakura haiwa madhara akaita semimi ndii mune mubobobozera renyi mimi. Saka hatidi tega kutarisa kuti chakashata chakadii chakashata tochitaura kuti chakadii chakashata hatiwandi neage ba. Ini chandoda kuziva ndechekuti imi muti kuti hamuna kuzvitaura and I'm surprised akasenda message mufoni ari kupi. Uri pano. Akasenda message ari ipi? Imimi sekuru handi mimi munopindura baba. Imi mapinduri baba. Ari pakasenda message. Wakasenda message isusu mukoma wangu inini. Zita ndiani mukoma? Webesta Masekera. Mukoma wangu wakarora firstborn ya baba Makanyanga. Saka mukoma ari kurwara ari kuHarare. Taiwedza kufona maiguru asingadairi mafoni. Saka mukoma ashaya message ichipinda mufoni mangu inini kuti Webesta nyama yako ndiri kuuya nayo ndiwo wauraya mukoma. Uyo baba wacho kumba kwatiri kuno urutaura kuti nhasi muri kudzvowa nhuru nhasi muri kurara muri kuya nyama. Iwewe na mukoma wako achiri mupenyu maiwirirana here? Taiwirirana. Saka sei waiti urudzwa kuti mukoma wako ari kurwara woita zvokufonera maikuru hasidaira foni and you don't even bother kuti ndikwire bhazi kuti ndione mukoma wako. Chaitika ndechekuti mari yacho yekuti tiende. Saka paakafa wakazoione mari? Hatina kumbobvira taenda ku. Ndio zvandikubvunza. Asi nhasi yekuya kudare waiona. Asi yekuona mukoma wako ari kurwara hauna. Yekuenda kuona kouidza mukoma wako afa hauna. Mukoma wakauya kumusha. Nhasi waiona. Mukoma wakauya kumusha.
Unozwa nyaya yangu pano? Ndinopanzwa. Because pamwe pacho hatitarisi nyaya kumusoro. Tofana kutanga kutarisa nyaya kubva payakatangira. Kuti nyaya iri kumbotangira papi? Kuti izosvike pairi. Tiri kuda root cause. Andi? Tiri kuda root cause. Saka isusu zvatinoita mauya panapa, tinoita inonzi root cause analysis. Tinoongorora kuti zvakambotangira chakonzera kuti uyu azotaure mashoko iwayo, uyu azotaure, uyu azodai, chimbori chii. Zvasai ndikuya kukubvunza kuti iwewe namukoma wako manga magara murumbowirirana here? Pamusoro ichangamire ndofunga kutsanangura kwaita hanzvadzi yangu yatangira pamusoro. Nyaya mamirira yakaita ndeyekuti 2004 inini ndinopinda sangano rezvakazarurwa zvomweya. Ndakabva kuinyanga newamwe wedu tikaenda kumusangano kubocha. Tasvika kumusangano kubocha takagara 4 days. Shamwari yangu ndakanga ndabva kunayo kuinyanga ndokubva yatanga kurwara takamboenda nayo pakiriniki paNyagundi ndokubva tadzoka naye pachechi, asi zvakaramba kuchinja. Ndokubva tati hosha iri kuramba iri kuenderera, ngatiende naye kuchipatara kwaMutare. Ndokubva tasimuka vatakumbira kombi, zvikanzi newanhu wekombi munhu wenyu waunyanya kurwara serious kuti timutakure mukombi hazvizoiti. Tikabva tachema nawo. Ndokubva watiti pindai mukombi tiende kwaMutare. Ndokubva tatanga kuenda kwaMutare. Tisati tasvika ku22 mukomana wayo akabva ashaya. Ndokubva takumbira zvikanzi nakondakita inimi kuti ndiende nemunhu wakafa uyu ingazoita nyaya, saka moita sei? Tikati tinotokumbira mukatisiya panapa tinozodii? Zvikanzi alright hambai. Ndokubva taenda vatasvika paTM pasakubva. Saka wana sekuru wacho vanogara kunonzi ku87 tenderere kuseri kweTM. Ndokubva tatuma mukadzi wacho kuti mhanya wandaidza wana sekuru wauya. Ndokubva wauya. Ndokubva tataura kuti ndo dambudziko ratasangana naro. Zvikanzi ndona sekuru wacho alright. Chidini? Regai tikumbire wekombi watiperekedze kumba. Vawakumbira vawawirirana. Vatiperekedza kumba. Vatasvika vataburutsa mutumbi, vatawaridzira. Vatatomufukidza. Kombi vaisimuka vayadzoka. Saka kombi yadzoka kudaro. Ndokubva tasara paya zvikanzi munozivisa sei uyu hama kunyanga newamwe wenyu wekuchechi. Tikati izvozvi aipa mafoni anga achunesa. Zvikanzi chiendai pachechi pedu apo moshandise rendirini mufonere hama. Vataenda pachechi vatafona. Hama dzacho dzikati isusu regai titobve kunyanga tidini tiuye kwaMutare. Ndokubva wauya mangwani acho, ndokubva wauya kwaMutare. Isusu vatafonawo kuchechi, wekuchechi wabva watobva kuchechi. Kanzi mari dzekuti tichaende naye kumba zvichaitiba, regai timuchengetere kwaMutare. Ndokubva tamuchengetera kwaMutare. Tapedza kumuchengeta ndokubva taenda kumba. Vatagara. Ndoapo kwakazonzi tiri kumba kuya. Zvikanzione umwe murume imimi pamakabva uko makaenda here kumba kwacho kotsanangudza marwariro akaita munhu. Tikati takaenda. Alright. Vatatodini? Vatagara. Saka tagara kudaro inini nditori kubasa kwaHonde. Ndakazonzwa kuti kumba kwaita urwere, taufonerwa tiri kwaHonde. Zvikanzi mukoma warwara. Usiri uyu washaika mukoma mukuru. Ndokubva tafona paya chii charwara mukoma warwara nei? Zvikanzi mukoma warwara uyai kuno. Ndokubva wadini? Wanatete wabva wasimuka wabva waenda ipi? Kumba. Inini mva ndasara ndiri kubasa. Manheru acho ndiona wanatete wafona zvikanzi kunoko hakuna mukoma uri urwara bawebi. Uya kunoko. Ndikati kunei? Zvikanzi kuri kunzi pane mwana wamukoma iye wabudirwa. Wataura kuti ndabudirwa nemukomana uya wakafira uchechi uri kuti ndakaurayiwa naWebest. Alright. Regai ndidini? Ndiende kumba. Ndaenda kumba, ndakatoenda manheru acho yani. Ndasvika kumba.
wakomana wana mai wese na wana mukoma wariko wakaungana. Zvikanzi mukomana waya anga adaidzwa uri kumatakshop, abva adaidzwa abva auya. Iye anga akati kana mamudaidza Webesta, inini ndichabva ndabuda ndodini ndotaura. Ndo zvaitaura wanga wari kumba. Ndasvika paya. Zvikanzi pamunini wauya. Todini panapa. Zvikanzi hapana ngozi iri kubuda. Zvikanzi ndi baba wamaiguru anga ane mwana anga kuti ndabudirwa. Zvikanzi kana zvakadai so, regai titsvage vanhu vanodini vanobatsira. Pamwe vanokwanisa kudini kutibatsira nekuti zvikanzi saka towaonepi. Zvikanzi kwedu kuChinyamusaka uko kune wari kuita basa irero rekubudisa ngozi. Zvikanzi saka hamutibatsiriwo here sekuru kuti muwafonere kuti wadini kuti wauye. Ndokubva wadini ndokubva wafonerwa. Zvikanzi tinouya mangwani. Zvikati alright. Vatarara. Mangwani acho makuseni shuwa wakauya wanhu waya. Ndokubva waburuka wabva wasvika. Wasvika. Zvikanzi nyaya yatakudaidzirai panapa. Tinozviri kunetsa mumusha medu. Wanombotsanangudzirwa. Tinozviri kunetsa mumusha medu nenhau yengozi. Zvikanzi alright. Zvikanzi wanasa masekera wese uyai apa. Vataenda. Vaisa mvura yawo mudhishi. Zvikanzi uyai mese wanasa masekera nyika imawako mudhishi. Vatanyika mawako mudhishi. Zvikanzi isusu hatiri kunyepa, tabudisa ngozi dzakawanda. Isusu dai kuri kuti panapa paine munhu wakanyangadza maoko. Ameno kana asiri panapa ake. Asi pane awa wari apawo. Hatisi kuona dambudziko. Tobva tasara futi paya angarara. Vanhu vaya vatatopa mari dzavo dzemabhazi wabva wadini wabva wadzoka. Ndokubva tasara vatagara. Tagara paya tagara. Saka zvadaro izvozvo. Umwe wangu uya wanandi naye pakashaika mukomana tiri mukombi tatiri 2. Ndokubva ati kana vanhu vekwaMasekera muri kujaira inini nyaya yangu ndakuimangara kwa Saunyama. Ndokubva amangara nyaya iya kwa Saunyama. Ndokubva tatumirwa masamoni abva auya kusanganidzira nehama dzangu dziya. Taenda kwa Saunyama kuya tasvika kwa Saunyama kudarira kwa Saunyama. Semhuri tasvika paya. Zvikanzi ndi mambo Saunyama imimi muri kuti pana mune ngozi mimi. Munhu wacho rubudirwa ndoupi. Zvikanzi uyo mukomana. Zvikanzi apo akabudirwa anga papa inani. Wese wanga uripo aya vatanga kuti isitati kumagarden. Aisusu tatisipo. Mai wacho akati ndakasvika ngozi yairunzi yatoenda. Saka unoti pahumbo chaiwo kuti yanga yakabuda iti ndiani mese kana muri kutaura kuti inini yanga enda. Zvikanzi alright. Ndi mambo Saunyama chibva panapa endai kuZinata. Vatasimuka vataenda kuZinata. Tasvika kuZinata kwakune n'anga yanga yakabudirwa nemuprofita. Zvikanzi mukomana uri kubudirwa wacho ndeupi ngauya. Abva auya vagara. Vatanga umunamatira paya kumunamatira. Muprofita akati inini ndazvitadza. Ameno akabudirwa chimboedzaiwo. Zvikanzi n'anga iya munhu akafa unonzani. Tikati tapiwa. Vatanga umurowa panapa netsoro rapanapa. Buda sawira utaure. Buda sawira. Hakuna. Zvikanzi nevanhu aya chidzoka ikunani kuna mambo motaure kuti isusu hatina kuona ngozi papanapa. Ndokubva tasimuka vatadzoka kuna mambo. Mambo abva atiti wana Masekera nyaya iripo yatiri kuona isusu ndeyekuti mumusha menyu mune ruwengo rurimo rwamusiri kuda kubudirana pachena pamoda kushandisa mweya uyu kuti pane munhu wakadini wakaurayiwa. Saka isusu zvatava kuita mutemo wangu unoti ngozi inotaura yega. Chidzoka ikumba imimi mogari kusvika ngozi yadini yabuda mozoita way forward. Ndokubva tasimuka vatadini vatadzoka kumba. Tadzoka kumba. Saka ivo wakabva vati munoenda ipi? Munoenda kumusha kwemunhu uyu wakafa uyu. Motaure kuti nekuti ipapo yanga yatombotenderera kuti mwana wenyu uri kubuda kwaMasekera. Munoenda motaura kuti kwa mambo tabva isusu hatina kuona ngozi. Tadzoka paya taenda mumusha kwa Dzvatumuya mamune mukomana wekufa. Tasvika waunganidzawo nawo hama dzawo.
wapedza kuunganidzana paya paya ndokubva tatsanangura nyaya yenyu zvikanzi nehama dzekwadzvatu dziya matouya panapa mauya kotipuma imimi kana muine zviri kunetsa pedzai muri kumba kwenyu kwete kuti munouya panapa musina ngozi yakabudirwa mouya kotitaurira zvechi zvemwana wedu wakafa ndokubva tadini ndokubva wakwadzvatu waya wabva wauya pandiri wabva watora jaketi rangu wabva waenda pane hanzvadzi yangu imwe iri kwahonde wabva wamutorera dhuku zvikanzi isusu kwedu kunonzi matipuma wabva wasara nezvinhu zviya zviya wasara nezvinhu zviya zviya takagara tiri kundomirira sezvakataurwa kuti ngozi ichabuda ndakazonzwa ndiri kubasa kwahonde uyu hanzvadzi yangu iyawo nditi ndaona ndakufonerwa kuti tete uyai kuno kukumba kwamaiguru kwanzi maidzvatu wauya nejaketi nedhuku wati inini ndauya kodzosera zvinhu zvenyu izvi isusu tazogarawo sefamily taona kuti zvinhu zvenyu izvi ndezveruwengo rwemufamily saka tauya kudzosera zvinhu zvenyu ndikati saka tete imimi madii nejaketi nedhuku zvikani ndatambira ndati alright hazvina basa ndokubva dadini tatambira tagara paya pakazoitwa futi dare reamwe mavhileji ese nemasabhuku ese ndobva ndabva futi kwahonde ndobva ndaenda wanasekuru wekwadzvatu aya wabva kwamutare wauya wakati isusu pakafa mwana aiunzwa mumba mangu nhandiripo wakomana awa isusu taitofanira kuatendawo asi nebasa rawakaita iyi yava kunzi ngozi yabvepi wodaiti izvo taungana tese wemhuri yekwamasekera isusu wekwadzvatu ngaichibude tione kana ngaibudira hayo ipi kwedu isusu zvabva zvaramba masabhuku anga aripo sabhuku madikisi wamambona akamira panapa ndiye sabhuku emuvhileji 14b yacho masabhuku ese neumwe wacho uyo wanga waripo zvikanzi ndoona sekuru aya isusu tawakwenda hatichadi kuzonzwa futi muri kutaura nhau iyi tinotoda kunzwa vanhu vekwamasekera muri kuuya muitaura kuti tine munhu wakabudirwa uri kutaura kuti ndini wekwadzvatu ende kana abuda tobva tamubvunza zvatoda kumubvunza isusu hama dzacho alright vatadini vatadzoka vataenda kodini vataenda kogana kusvika izvozvizvi saka kurwara kwakaita mukoma apa ari kuharare maiguru mukunda weawo ndiye uri kutaura kuti mukoma anga ari kuti inini ndadini ndauraiswa ndiani ndiwebhesta nengozi yani yake iyai asi manje maiguru uya wauya kunhamo zvamanzwa ari kutaura apa kuti webhesta wakaramba kudini kuuya panhamo manheru acho ndakaramba shuwa kuenda panhamo nekuda kwemeseji iri umwe iri kutaura kuti webhesta nyama yako ndiri kuuya nayo ufane waenda pamba pangu kotsipika ngozi yako ubva watora wana wacharisi uwaite matuzi ako saka inini ndakati handiendi bapai panhamo paya saka wararira mangwani acho makuseni ndakazomuka makuseni ndobva ndauya watorwa ndiwana sekuru vataenda paya tasvika paya maiguru wakauya panandiri nawana sekuru ndokubva ati mukomana uyu wakaoma wanhuwe zvikandiona sekuru zvaita sei zvikanzi wabva asiya zvengozi zviya zvikanzi mukoma wake urume uyu kuchipatara uko ndaiti ndikapinda pavhiziti yega yekuseni manesi anga ari muchipatara aindibvunza kuti dii unonzi webhesta ndiani ndobva ndati munin'ina wake zvikai uyu murume wenyu uyu haasi kuraraba munomu uri kuti ndiri kudzipwa ndiwebhesta usiku saka ndadzipwa ndiwebhesta usiku mukoma uri ari kuti webhesta wakani wati undiuraya saka maiguri papa akabva ati mukoma wenyu utoni nemawanga umu muhuromo ekuti uri urara ari kudini ari kudzepwa zvikanzi ndoana sekuru murora nyarara nyaya yako yeyo tichakurukura nhau iyi tabva ipi kochengeta munhu takabva taenda kochengeta mukoma tiri kumakuwa kuya kwakabva kwatanga kufesa tobva taona 2 bags dzesimendi dziri apo zvikanzi ndiye maiguruya ko imimi hamuna uzodini hamuna uzoisa sei simende webhesta unauya koya mukoma wake uyu zvaita sei futi panapa maregera kuwakira nesimende webhesta unouya koya mukoma wake
ndovatandonyarara vatapedza kuiga munhu vatadzoka kumba. Tasvika kumba awana sekuru wakati ngatipinde mukicheni semhuri. Takapinda mukicheni. Nyaya yaibva yatanga kutaura. Ndobva ndatsanangudza futi matsanangudzire andiri kuita. Ndikati inini ngozi iri kutaurwa kuti ngozi. Inini ndo mafambiro akaita kusvika mukomana uyu adini, mukomana uyu afe. Zvikanzi alright. Saka imi mona sekuru muchipo. Toita sei kuti tifambe semhuri? Wana sekuru wakati isusu hatisimuki panapa. Kusvika tidini tiende kofamba. Ngatichagechi zvikanzi pane wane kwanoziwa here. Zvikanzi zvine simba. Kutombo tauda kutasana nenyamaropa. Kune murume uriko unobudirwa nengozi. Mukangosvika ipapo chete inobva yabuda. Alright. Takabva tatsvaga kombi ikati ndinokutakurai nhasi manheru. Yakabva yamboitawo problem. Abva azofona akati kuti ndichakutakurei neusiku hazvichaitika, ngatimukirei mangwani makuseni. Alright. Takarara mangwani makuseni takamuka kugeza hope kuenda pamaiguru paya titoone kombi yatipo. Tione wana maiguru wese watosunga mombe wautori jashi mumunda mamaiguru muya. Kuimi handiti tine rwendo here nhasi. Wese wavatanga kuti isusu hatichaendipo. Ngeizve handiti tine nhau here yatinayo mumusha yatoda kuti tifambire. Apa wana sekuru waripo watova wakatoregera kuenda zuru. Awana sekuru wakati wamwe wese wari kuda zvekuenda ngatiende nekuti kuti tisiye zvinhu zvakadai so hazviiti. Takabva tasimuka paya. Uyo maiguru une mukorore wakabudirwa uya. Zuro racho akabva ati inini handidi kunyeperai. Inini ndini ndakatowengana nabamunini. Saka zvese zvazviri kuitwa newana izvi ndini nandiri kuti wanaitai kudano nekuti inini ndakawengana nabamunini. Alright. Kana apo toda kuenda kutombo kuya wese wabva waramba. Saka takazobuda tiri 12 kuenda kutombo. Tasvika kutombo kuya, tasvika paumba paya. Murume uya wauya akati bvisai mutete $10. Tabvisa mutete $10. Zvikanzi chiuyai kumba yematare. Taenda kumba yematare kuya tine mwana wacho iyo watobudirwa kare. Kusvika kuya zvikanzi imi maisafanira kuti mupinde mumba munomba. Ndiri kuona inini makasvipa. Hamuna kubva kufirwa nemunhu here. Tikati chokwadi takachengeta munhu zuru. Zvikanzi saka maisafanira kupinda munomu. Zvisinei regai tingoita hedu matare. Ndiri kuona inini mune hama yenyu yanga iri kutaundi yakasangana nerufu. Tikati zvikanzi ndiri kunzwa pane warume wairi wari kutaura kuti shumba rwendo runo hamurarami munoerei. Tikati tinoera shumba. Zvikanzi nyaya iripo ndiri kuona pane warume wairi waapikirana nawo pabasa. Ndo wadini wamupikira kuti shumba rwendo runo hamuraramiba nekuda kwekuti mapromotwa isusu tirisu tatagara tiri pabasa panapa. Tikati alright. Zvikanzi handisi kuona mumusha menyu muine chishawaba kupangidza kuti pane zvipitika. Ndiri kuona mundonongedzana henyu asi chakaipa handisi uchiona. Tikati alright. Inini mandati tautoronga zvekuti tisimuke papa. Ndikati aiwa inini regai ndinatsi kubvunza nyaya yangu chaiyo. Ndikati inini chiremba ndine nyaya yangu yemunhu wakafa ndinaye tiri kuchechi. Saka handisi kuziva chimonditariseiwo kuti pakajeka here. Ndo vatora hakata dzaka varowa. Zvikanzi asi imimi mumusha menyu hamusisinawo vanhu vakuru bakani. Tikati isusu wana baba tangosara wana baba wakapera ushaya. Zvikanzi imimi hamuzvizivi here kuti pane zvinoitwa munhu ukafa uine munhu isi hama yako. Pane zvinoitwa. Ndikati isusu hapana zvatinoziva. Zvikanzi iwewe wacho wakafa uine munhu haisiri ngozi asi unenge uine bvuri. Pane zvinoitwa kuti ucheneswe nekuti munhu yanga isi hama yako. Ndikati alright. Ndokubva kwanzi kuti iwewe kana muine mari inini ndinozvigona. Kana muine mari ndoda $30 kuti ndikugadzire. Ndikati mari izvozvi hatinaba. Regai tinotomboenda kumba totsvaga. Then kana ndatsvaga ndouya. Ndokubva tatosimuka hedu semhuri vatadzoka kumba. Vatasvika vatagara. Mari vatatsvaga.
patova nemwedzi ndabvapo ndoko vatadini vatangogana. Saka ndo mafambiro akaita nyaya Changamire. At least izvozvi munhu wese adini ajekerwa akuziva zvaindandura mandiri kubvunza kuti imimi maimbowirirana here. Saka chokwadi chirapo, chokwadi chadini kubva explanation, chokwadi chadii chabuda. Asi pari kundinetsa ndepekuti baba imimi baba kuti munozopinda papi panyaya yekuti ndimi main player munyaya yekuwa kwambo, kuti maakuchiblema imi kuti mukwambo wangu wakaurawa neuyo kumusha kusiri kwani kwenyu. Manga mazvizwa nani? Manga mambofamba mukaendepi nani? Mukazwei? Changamire kutaura chokwadi pamberi paMwari. Chimwe futi chiri kundinetsa, maikuru ane murume wakafa uripi? Andina muruona nyaya dziripa dziri. Munhu ane nyaya chaiye ndi maikuru. Andizvo umwe ane nyaya futi ndiyo yakasenda chii Wakasenda message ndiye maikuru yo. Ndizvo andiri kutaura. Saka which means kuti nyaya dzese idzi ndedzani? Ndedzamaikuru. Andizvo muri kutaura imi kuti mukoma anga ari kuti mukoma pese pari muchipatara karara uri kudzipwa ndiWebesta. Anga ari kutaura reported speech iyo ndiani? Ndimaikuru. Anga ari kutaura kuti mukoma akazofanga nemawanga mese umaine mawanga ndiani anga ari kutaura? Ndimaikuru. Munhu ari kutaura nyaya yekuti isai simende nekuti musakaisa simende munhu uchahyiwa ndiWebesta ndiani kutaura? Ndimaikuru. Handizvo? Saka namaikuru asipo watiri kutonga ndiani? Wakafanira kuti ange ari pa. Because munhu anofanira kunge ari kupindura nyaya dzese idzodzidzi ndimaikuru. Ivi nyangwa nenyaya hombe yedeformation ndimaikuru. Wamwe wese imimi muri kupinzwa mukati menyaya isiri yani? Isiri yenyu. Nyaya iri pakati pababa munini namaikuru. Baba mukuru nemunin'ina wake. Ndokune chii? Ndokune nyaya ikoko ndokwakatangira nyaya dzese ikoko kuti dzizosvika kwadziri kusvika kwese uko. Ende inini chinondinetsa ndechekuti imimi mubambo weBesta maenda kuchechi, munhu wafa, muripo handiti? Chazokonzera kuti vanhu vafungira kuti mimi ndiri mauraya futi chii? Mune kahistory kapi kuseri uko kanongozi murambe muri kufungirwa kuti munouraya. Mira aiwa, handiti kuti mundipindure. Ndiro ndikubatsirei kuti tione kuti because totizive futi kuti uyu mutorwa uyu handiti paanzi afa muhamazi ndiani? Ndimi. Handiti akatanga kutaura nyaya yekuti ndimi mauraya futi mutorwa ndiani? We must know. Akatanga kutaura nyaya yekuti imimi ndimi makauraya chii mutorwa ndiani? Munhu yedu tiri kumuda futi kuti tizive kuti munhu yakanga aonei, akanga azwei. Hapana wamaikuru. Maikuru wakataurira vana tine two different families. Maikuru azopinda munyaya iyi kuleta stage uko nekurwara kwani kwamukoma, because mukoma ndiye akazotaura kuti munhu andiurayisa kurwara kwandiri kuita ndiwe ingozi yaWebesta. Handizvo here zvandazwa? Mukoma wati chandiurayisa ingozi yaWebesta yemunhu wakadii waakauraya. Munhu haadi akauraya munhu wekupi? Wekuchechi. Handizvo? Ndipo ndoti paite clear ipapo kuti hapasiri clear kuti akazotaura wekuuku kumusha kusiri kwana Webesta, akanotaura kumusha kwana Webesta kuti munhu auraya munhu uyu ndiWebesta ndiani? Munhu uripi munhu yeye? Because hasi maikuru pane umwe munhu uripo apo
asiri maikuru maikuda ungada kuziva wani mirai. Chimwe chacho futi chandiri kuda ndechekuti kana mutorwa afa andizvo ngozi yake yaizonobudira kwana Webster sei isingabudi kumusha kwani kwake? Because hamuna ukama imimi Webster nemunhu akafa. Saka munhu aizoya kobuda kumba kwenyu kwana Webster sei aifana kubuda kumba kwani kwake asi achiuraya kumba kwani kwana Webster, nekuti Webster ndiye adini, ndiye auraya. Asi nyaya inobuda kupi? Kumusha kurudzi kwani kwake, asi ichiuraya kupi? Kwaakaurawa. Noti kuti mutorwa anouya kobuda mumusha mana Webster achitaura kuti ndini nhingi ndakaurawa ndiWebster. Because kuzwa pane zvamataura zvese handina kuzwa pandazwa mutaura kuti munhu aibudirwa akazobuda achitaura zvishwa kuti ndakaurawa ndiWebster pakati. Paripo here pakabuda kuzi Webster ndiye auraya pese kwamakafamba? Hapana. Saka uyu zita rekuti ndiWebster akafa riri kubva papi? NdiWebster wauraya, ndiani ari kuuya naro? Riri kubva papi? Indo ndizive kuti kana makafamba poita munhu anotaura kuti takafamba pakati nepakati tikazwa kuti munhu akonzeresa izvi ndiani? NdiWebster. Imimiwo bambo Webi, pakafa munhu uyu aita sudden illness kuchechi, umwe wechechi akanga aripo besides yourself ndiani? Hapo baba napa ndiri kuziva kuti uriko here munhu iyeye ndiri kumuda, munhu iyeye ndiri kumuda because iwitness he had actual death yemunhu kuti atipe account yekuti munhu yakambofa sei muri kuchechi sei paakuzobuda. Because kana uyu anokwanisa kunge ari yeka rutaura kuti akatamba bhora ndiWebster ndinaye Webster. Mukuona zvatoda kuredza kuti tipavhurike kuti munhu anokwanisa kunge kaenda kuna maikuru achitaura kuti maikuru aiwa igemu raWebster. Munhu wawanga uinaye iwewe muchizoita zvese zvekutransfera a dead body from a combi to a lorry, from a lorry to the floor and everything, muchizokava handizvo pese pabaikumbirawo makombi kuti chambotitsiro pakati muchizochinja muchizodai muchizoenda kwatenderere kunamba 85B kwabata ndizvo kwese ikoko muchinotakura muchizoya kotsveta pai pasi pamusika handizvo mozofukidza pai pamusika. Uyu munhu anga aripo ka tinoda account yake kuti yezozwa kuti chii chakaitika. Mukadzi wemufi wacho uripi? uriko asi wakaso pazvakangoitika izvo wakabva andoenda tiri kumuda because ndiyo makatuma ku 85B kunotsvaga hama dzemufi. Wamakatuma ku 85B tenderere mukadzi wemufi, meaning kuti mukadzi wemufi is also a witness mukufa kwemurume. Saka pakufa kwemurume mamusiri wairi maamuri watatu. Tiri kudai muri watatu tiyase kuzwa kuti nyaya yakamira sei. Saka izvozvi tingango waste time, hatifani ku waste time because hakuna kwatiri kuenda because wanhu chaiwo nenyaya hawapo para. Ava bamba wakuzotaura hawo kurotomoka nekudhakwa kana kusaziva kana age yekuzvipinzwa mukati menyaya. But munyaya chaimo havadi wari kundohakirawo kundodhonzwawo handiti kundodhonzwawo asi mukati menyaya hamodini awamu. Mashoko awo akataura anowapinzwawo munyaya asi waridzi wenyaya ndiri kuda mukadzi wemufi up because when it happened she was there. Tiri kuda bhururu wenyu bambo wakawitnessawo kufa kwechii. Tiri kuda maikuru mukadzi wechii wamukoma kuti atitaure kuti zvese zvautaura because zvese zvekutaura ndiye ari kutaura kuti ari kuzviwana papi. Ko mwana wekubudirwa uripi? Uriko? Tiri kumuda futi mwana wekubudirwa kuti kuno futi wouyawo totsvagirawo vanozama kuti vamubuditsewo tizwewo kuti wari kutsitika. Musanodini? Musanotsitikeba. Tira kuti munhu adini abude tirize handiti because nyaya chaiyo paipa tiri patiri papa hakuna kwatiri kudii, hakuna kwatiri kuenda. It's your word against his word handiti. Asi wanhu chaiyo mawitness to this case they are not here.
Saka tikuda mukadzi wemufi, mukadzi wamukoma wenyu. Tikuda mukadzi wemufi wekuchechi. Tikuda umwe murume uyu wamamuinaye pamakawiga chii munhu. Tikuda kuzoziya futi decision kuti akazopa decision yekuti munhu yaafani kunowigwa kumusha ngaawigwe muno mutauni. Ndiani uyu munhu nyamufi agara ngasikagari mutauni? We need to know. But you don't give a purpose burial kune munhu wamusikazivi. Ndosaka vhuri riri pamuri bambo. Yakaitwa police case Maka izvo munhu akafira pamusika yehuku mamufukidza makaendera mapurisa kuti munhu afira mumotikari. Because kana munhu angofa ari mumba chaimo mamake mumba inoti yake hamuchakwanisi kumubata yanyaya yemapurisa. Saka imi chakazokupai kuti mukwanise kubvisa munhu akafa kufamba naye ari mukombi hamutauri mapurisa. Momuchinja kubva mukombi momuisa zvekuti nemwe motikari hamutauri mapurisa. Momuchinja kubva mumotikari momuisa pasi. Anditi mapedza kumuisa pasi momufukidza pamusika wehuku imimi no mapurisa. Andizvo mapedza momutakura futi ipapo kumwendesa ku85B tenderere mapurisa hapo. Mapedza mopa futi munhu purpose burial. Hapana postmortem, hapana, there is nothing. Hapana burial dera. Ende munhu iko makamuigepi? Makamuigepi munhu? Musati wakaigwa kwa. Itai kuti takamuiga kwa. Makamuigepi? Kusakubva. Kusakubva kupi? Saint Joseph. Iso Joseph. Zvakaitika gore ripi? Because why ndikubvunza? Because makuwa ana Yoview ana Saint Joseph nechi wakazovhara kudhara kuiga vanhu wese. Vanhu vakuigwa kupi? Uko kudanga mvura uko. Kana usaka uigwa kudanga mvura wakuenda kupi? Kuwemouth uko. Andizvo ndosaka ndikubvunza. Saka mubvunzo yebaba ida kupindurwa inoda maanswers kuti why makaita zvinhu zvinofanira kuitwa nemapurisa muchiita imi musinganotifai mapurisa. 2, imimi sei maikwanisa kuwiga munhu asiri hama yenyu without the knowledge yehama dzacho. 3, mirai 3 maipa decision yekunowigwa munhu asiri hama yako. Simba iroro makaiwana kupi? Pamakawiga munhu anga ine burial order iro. Makamutorera death certificate iri munhu. Because pa death certificate panofanira kunyorwa cause of death. Andizvo. Saka pa death certificate yake rutaura cause of death ndeipi? Imi munhu musina kuendesa postmortem. Death certificate riripo here. I want to see that death certificate ngariuye. Takuona kuti cause of death chii. Because kana paine death certificate chete muinaro ndoda cause of death. And kana musina death certificate, I want to know why musina death certificate kubva 2004 up to now. You cannot give munhu a purpose burial zvisingazikani nechi mapurisa. Mapurisa maifanira kunge makasiya zvinhu zvese mumaoko echi emapurisa. Mapurisa atadza kuloketa hama dzacho ndiwo aizodeclare kuti munhu uyu we have failed kuona chi hama dzacho, saka takupa munhu purpose chi burial. Zvinhu zvoiswa muchi murecord. Andizvo. So this thing hapana postmortem, hapana police report. Andizvo. Hapana hama, hapana chi. Murikuona pane nyaya yacho. Hama hadzaikwanisa kubva nyanga. Murikuona pane nyaya chipairi hezi. Hama hadzaikwanisa kubva unyanga kupi kwese. Handiti kokutadza kushaya mari manje kuchiti bhodhi ibve mamutare kuenda pamba panyanga. Hama. And on top of that, tinenge tichida kuti tinzwe kuti hama dzacho dzamakambodaidza ndiwo anani. Wakazokupai decision yekuti ngatiuige ku St Joseph. Tiri kudzida hama idzodzo kuti dzinge dziripo. Wakuru wenyu wechechi munhu akafira kuchechi. Wakuru wenyu wechechi, we want them here. We want to know the church policy. Kana munhu afira muchechi, what do you do?
Saka muri kutaura kuti munhu akafira muchechi yenyu akatadza kutengera munhu bhokisi, munhu afira ari pamusangano ndokufira mabasa kawo. Munhu akazi akafira mabasa zvinoti andikanopiwa pension and everything nelamsa mari yekuzvi wafira pabasa. Saka uyu afira mumwe munzvimbo yaMwari, mumwe ari kunamatira Mwari, ari kuda kuchenesa zviro, wobva afira ipapa pakapfeka magemenzi ewhite. Vanhu vese vanga vakaungana pagungano ipo kutadza kuita dhora kuti munhu aende kugwa kumusha. Something is not right somewhere. Endai henyu modzoka futi ise sanzani musi 11 ndoda vanhu vese vandataura iwawo kuti vanga vari panapa. Endai henyu. Next case tinga waste time. Next case.